kayaka ikaka ndokachidza manzi dzangu itori fundo saka mudzidza manzi dzechivakashure dzinovaraidza dzakalimbana dzapfimbana tochecheudza makudai magorila andisvitsa parenje rino ndieria andipa 3 mabhodhoro zvanzimbodira kozi ngoma dzawarova idzi mabviravira dedede teleutsa kana moto sina injini tinoimutsa ha rege idzi atife takapotsa moto wina madzotsa indiri kuti dedede takapena ground pataundi koka put mahasla telemsevese vari kuti iwe fela yuti chimbokoka puti tokuda zvekuti ausi wenzungu kana wemaputi variko vachakugaisa chiluminati takupa imanzi saka mese motya komadza felasi dzekutopatopa topinda paritimu ndichichokachoka panovhomita swamwa mushonga weroka mahasla ndokoka puti ndokoka skiripapa ndokoka puti ndokoka skiripapa ndokoka Wagwan people, Wagwan family, Mr. Spanner back again. Nedzemangoma Zimdancehall to the world. Nasi ndine ma video evanhu vandakakubatira panapa. Pane ma group maviri inonzi Malongende movement ne Hwabada movement. Aiwa kana kari kutanga kusvika pano chibva ngo subscribe, kulike, comment nekushare. Vakomana ava vakakwesherana pavakakwesherana vakasvika pakutukirana vabereki zvekuti Hwabada akazorwadziwa nekutukirwa kwavangaitwa mai vake naHwabada akasvika pakuti kana zviri zvemaoko ndiri kutoda fight, kana zviri zvemangoma ndiri kuda cage match. Aiwa zvemaoko hatizvikurudzire isu sevana veZimbabwe, but zviri zvemangoma aiwa tinozvikurudzira. Cage match yacho tiri kutoida. Saka pakazosvikawo vakasvika pakukumbira vakuru vanoona nezvemangoma like Chippers promotion kuti dai yatora vakomana ava yagara navo pasi yavapa cage match zvekuti panguva inotevera vanogona kuzongosanganiswa cup clash. But tisati taenda cup clash, ndine clash yandinayo panapa yatoda kuona vakomana vachimboratidzana zvishandwa. Iwewe uchifana kudecide kuti wauchaenda naye kuclash ndeupi pakati peMalongende movement neHwabada movement. Kureva kuti kuMalongende mukuru wayo ndiHwabada, kuHwabada movement ndimadedido. Saka ndichakupai mavideo avo vanhu ava ngatingoti tichakanda 3 rounds dzavachapedzerana, iwe uchisarudza kuti waunoda chaichaiwa uchaenda naye ndeupi. Saka regai tingatange neipapo, ngatitange neMalongende movement timbonzwa kuti vakatigadzirira zvipi. unyanzvi wakatutsirwa varume ndakurirwa handichagona kufuka ndafukirwa handichagona neukwira wekweshengwe ndibatsirei varume ndakurirwa handichagona kufuka ndafukirwa handichagona neukwira sori zvenyu ndine ukwekweshengwe uno vava semunyu vanotenga mero. Sori zvenyu vana vemajoki vakapapa upenyu. Inzwai mukambo wamakewu kana ndikatsamwa ndodzivhurira mukenewo. Ndoshanda nehurogorokuro ndirofanewo apa ndiri kulaza zvangu zviri muchanewo. Chinzwa saka zvakaendwa zvikaendana nemurungu izvezvi tiri kulazana cup clash musati petu 69 yazvina kumbofanana. Hara Chipazi ngotipai mukana ndichasvika ndichivhura mashanana kwete zvavo zvekudziya mushanana. Vana vemajoki muchamama ndakalota badness ubva patakaburana. Hazvipere mushe patinosangana ndosikuonai muchifinyama. One day nchakutsengai senyama. Po chimira Malongende ma1 ngatimbopindai kuHwabada movement. Amana susu atimba sare sure kuita fanika susu toruma sema kure vanobuda mtutu yavadando yatada yadipinde dudu atitambe navo ma fake friends baida ndivana mateta tsona matatense pane huni wechimero vanongotipisa mamero ukatamba navo uno saka kufanile vhura takaseta madede kupena kupfura kena hanzi kusekerera zvimayeta vanotisaisa kusavasati vatiketa nangopinda nikati koraba isusu yatobika aisi domo ziri kudiwa nemamoko emjolo kuita kugobora ngoma ungati chikobo. Aiwa ungati chikobo isusu tinopisa msabata tinoera semsuwe sabata akata tichikwidza makata dedido ona shuwa pashata sechikatapila ndotuma nekuti vaigaira ndino chuma parika mako parika nyuti ndova ruma tivo vaitinyana na kuma yakafofanile vhura
takazeta madede kupena kupfura kena hasi kusekerera zvimayeta vanotisaidza kosa vasati vatiketa madedi. Everybody say party, party every day, party anyway, party. Summertime zvinoperera muvhati, mababy achisheka kunge kati naminachi. Yeah, everybody say party, party every day, party anyway, party. Summertime zvinoperera muvhati, mababy achisheka kunge kati naminachi. Mandedido, pawafika bam bam, zvikuita kuramba chibamba, kuita unge munambo jaimbwa, unemskanzwa, ende baby unemskanzwa, vamwe asikana kuwakwadza vari kuda kukutedzera. Savazvigoni baba wandifungisa kaskirike kujoni ramba akadaro ende baby usateni zvikoni ivava. Everybody say party, party every day, party anyway. hoyo aiwa pari kupisa aiwa inini sofa ansanda ane choice ansanda sarudza kuti iri kundigonera ndeipi. Rega timbopinda paraundi 2 Malongende movement. mukati veroni ndinoshuwira denda kazvarwa ndiine ngoni ndakabaka ndichiona ndisina mboni muripakiye umambo ndosarura goni yaipo sina tarenda ndichitsara mafoni atori mablessings kana une mudhoni tiripo patarapara hongu tiri pacheni kaguma kafelafala iri kurabvitreni sigo ndakasvika padheni bemugermany achigocha kashirika neonyeni kanga kakayanikwa kari pastikeni achiita kekupresa fetokeni po katimbopinda muhwabada movement. Everybody say ooh yeah yeah, ooh yeah yeah, ooh yeah yeah, ooh yeah. Everybody say madede, madede, madede. Dide mangoma wepo andakashafa mpiro. Ndirizi sub 10, iwo ma sub 0. Ndavaratidza direction kuita se arrow. Dinenge Michael, Angel ye mabororo. Aindi secondary backspin sema na undashanduka kunge munhu ane mararo. Ndapanda sumza ngoma kunge msoro. Dinenge jongwe neni ndine mchochororo. Ona wakuanza mafan kunge Manuela, Otejensko mazamwari kula. Nukuda sevia sa kwevo na Excela. Wariye wani vasimbiza azuri gorilla. Kagono tima beat. Right guys, tarova round 1 ni round 2 pakaipa. Rega tichipinda mu round 3 yekupedzisira yauchanyatsotora decision yako kuti uri kuda Malongende movement here kana kuti Hwabada movement. But hey, pakaipa pachanetsa kusarudza apa zvekuti musi wacho wekuclash ikokoka kuchabvira. Regai timbodzokera kune Malongende movement timbonzwa kuti pa last round yakatibatirei. Wabambo chinzwa ini ndosiya vachabvunza kuti uyu ndianiko kana kuti vachasaisa vachiti zvipiko ikoko Ulengende anongopopota rega ndipige matopshata inondiperekedze apa ndingaende ndega tura mangoma ndakatsiga Ulengende zvamwari zvinoita zvega makaiwoti vavava mari kumatsaka Ulengende apa ndingaende ndega zigo chitura mangoma ndakatsiga Ulengende zvamwari zvinoita zvega makaiwoti vavava mari kumatsaka champion boy kwandinobva kune ngozi miedzo don't try hakuna angamise I no follow what them say atiterere maspai wavaziya ava ndeve machitchat chedu zvinofaya ine futi zvine kadhati aiwa takaita kashit akapira saka achisabva ripi ndiperekedze apa ndingaende ndega wandwambitura mangoma ndakatsiga Ulengende zvamwari zvinoita zvega makaiwoti vavava mari kumatsaga Ulengende apa ndingaende ndega tura mangoma ndakatsiga Ulengende zvamwari zvinoita zvega makaiwoti vavava mari kumatsaka netumubvunzo twenyu munoda shuhwa tokudirai mukambo muminotsi nehurwa ine mupindwe ngoma unoda kuturwa saka ndingamiswe nevana vakaurwa kosi chigaro chakapukutwa ndakabva ungezi kuti vagozopukutwa ndauya kwaSparks ngoma dzosotwa vanoziya papa vasvika saka vaudze zigo chigaro chakapukutwa ndakabva ungezi kuti vagozopukutwa tugaro kwavakazvigadza vari kudzimba dzavouko vaguta sadza pakaipa chekutaura handina. Regai tipinde muhwabada movement pa last round timbonzwa kuti yakatibatirei. Masala ndi up, magangsters makustas ndi up, vanolira ndi vapi, kamba kemgidoka papi, dukutika papi. Masala ndi up, magangsters makustas ndi up, mageva ndi up, kamba kemgidoka papi, dukutika papi.
style rangu rinopisa unge steam angoda kubata nongovati shemshem temali kubwa iva nowachaunge boom yaingori tsatsatsa tunge nimleft mandokocheza zvinu tu niwana make money neku vaitonseka ndakasunga unge shu nouwoti madede ino mana Ish, mana what? Mana Kana chida fight tongo tamsana Kana chida tongo tamzana Asa nisi barandi zvekuzorwira kamskana Mandedi achibaula nezvipora zvichichikila Vunza iwinza mkurelu taurira marede ngomobarira nogeda wati vanondifarira ghost nekankadhati pakuda wati zvekunomwari vakablesa po chirongwa Zimdancehall to the world mawanayo kana usati wasubscribe chibva wangosubscribe nekulaika kukomenta nekushare kuYouTube mhanya ikoko kuFacebook mhanya ikoko kuTikTok mhanya ikoko ubva wangogara wakasimbisa kwese kuti usarasikirwe nezvimwe zvinonakidza zvinenge izvi aiwa ndinokutendai nevari kundisapota rambai muinesu tichikupai mamwe ma1 anonakidza kunge aya. Love you so much, love you all, bye bye.